Pamukomana pane zvanga akataura namai yake. Achishamisa mai yake akazoya achitaura kuti akandidzwa ndimuroi. Unozozviramba? Ndataramba shoko akadaro. Kana ndakatara. Aiwa, anoti ukadaro, ndati vakadaro unozozviramba here? Chakandipa kushushikana moyo mangu kuti ndide kuziya. Chekuti ndakadzoka kwamuri, ukadzokera kuna amai wako. Saka ndakaita kunge bhora risina mweya nasiko. Apo ndakapodza zvangu kuti ndasina kunyatsoziya kuti vanhu zvinofamba sei. Mufambisiro wacho anongowanikwa TV. Isu ndisinofambisa nyaya yake. Uyu anotera mashure medu. Aende mberi kwedu nokuti akaenda mberi akanosvika kudhumira. Anodzoka sekudzoka wake chaiko kumukuzvona. Already dai wakaudzwa ikoko namai vako kuti baba vako ndihawa. Iwo wezwa zvotudza kuti vanga kuti wako kutonanga na baba vako. Toziva kuti mimama apa vana pakambondibatsira dombo ndimakandirera amurwadzwi neni. Dai marwadzo dai makandikandira kana kumabhini. Dai makandisiya ndakaita kana chigunduru ndiri mumasango mustreet. Saka ndokukumbira vanhu kuita kuti mundibatsirewo nyaya iyi ndiyambuke. Asindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndonzi DJT1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So tadzoka zvakare nenyaya yedu ya Mike. Kune vakamboona nyaya yedu ndofunga takambogara pasina amai zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Amai vakatiti no zvinhu zvakamira zvakadai saka tambururuka zvakare takwanisa kushanyira vana sekuru kuti timboitawo hurukuri nawo tunzwe kuti panyaya yedu iyi pane chatinobuda nacho here, pane chavanoziva here, vanogonawo here kutibatsira kuti nyaya yedu inge ichienderera mberi. Saka so tadzoka. So alright, regai tipinde munyaya yedu. Sorry, timboombera vana sekuru. Kana sekuru unofara here? Tinosimba chokwadi makadi masango. Masango tiri kungo paparika. Alright, so sorry vana sekuru, ndambotaura paya tisati zvedu pa chivhitivhiti chedu. Ndikati no vana sekuru tine nyaya yatinayo, hatizivi kuti munotitendera here kuti munge muchibudawo pamavidhio mati hapana chakadini, hapana chakaipa. Saka so ndisati ndapinda munyaya yedu zvizere, so regai mukomana ambokutsanangudzirei toonesana kuti munokwanisawo kutibatsira sei kuti nyaya yedu inge ichifamba zvakanaka. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJT1 atiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so
Thank you very much muri Zimbabwe. Tinokudai, rambai muchititsigira mazvita. Ana sekuru kuya kwataita namkomati wani. Tavenga nyaya baba. Pandakagara namama pasi atinambonyatsonzwisana zvakanaka nana mama. Zvakabva zvandidya moyo. Ndopandakabva ndadzoka kwamuri. Ndadzoka kwamuri ana sekuru ndopamakandidzoka kuna mai wako. Kuti vataure neyo nenyaya baba wako kuti vari kuda. Ndopanda ndatsvaga mukomati wani zvekare kuti mukoma inyaya yatisingazonzwisana namama. Tikakwanisa kubatsana tese tinokwanisa kunzwanana. Ndopa takabva tadzokera kuna mama. Mama ndopa akanditi nini ndi mai wako. Ndini baba wako. Zvanyanya kundishamisa kuti mama mukuzama kuria kuti chimukomati wanangu aripo. Vakandini mai wako ndini baba wako usandibvunze mibvunzo isina basa. Atina kumbonzwisisana. Sa pasina kunzwisana na mama mukoma ana sekuru. Ndepekuti ndosaka tasvika muzwana asina mukomati wani. Ndikada kuya ndiri ndega. Ndaikwanisa kuikunda nyaya nekuti mama vakapopota vakanditi wakwanisa kundigadza dare iwe mwana mudiki diki wandakabereka pasina hanzvadzi dzangu pasina kana mumwe chete wamai yangu. Ndopa ndakabva ndafunga ndikati mubhaibheri zvakanzi vaviri vari nani pane munhu mumwe chete. Ndokuya kwandabva ndaita namukomati wani ndichindike ndiona ana sekuru nenamukomati wani kuti ana sekuru nyaya haisi kumbopera zvakanaka ini namama. Ndokudzoka vatabva taita nasina mukomati wani kuti mutibatsirewo kuti ndizive kuna baba wangu. Ichokwadi wana sekuru ndo nyaya iri mudariro amene kuti mukomana anogona kubatsirika here. Iri kunzwika. Angapedza kutaura zvese mukomana. Ndiwo mamira akaita nyaya yako pane zvimwe zvasirira. Zvishoma zvanangosirira ndezvekungoti mama havasi kuda kundiwana. Vari kutovava. Ena mama tikatoonana kutopopotedzana semwana ndenge ndinangonyarara zvangu. Asi ndaona kuti kuya kunoita namukomati wani munogona kuti batsirana sekuru. Ndinoti nyaya ndiri wani ndaita mwana mudiki kuti ndiifambire. Asi pakaita mubatsira anokwanisa kuti miririra kuti nyaya ifambe zvakanaka. Sezvandambodzokorodza ana sekuru kuti vaviri vari nani pane munhu mumwe chete zvakataurwa naJesu mubhaibheri. Saka ndomamirira acho ayakaita. Pari kunzwika muzukuru. Ndotienda sekuru. Pari kunzwika. Mukanya. Mukanya. Shoko marinzwa. Handiziwo kuti pane vanzvinanzwisisa here. Kana manzwisisa motaura kuti manzwisisa muri kuchiona. Nyaya mwana tainzwa. Alright. Nyaya iringotenderera. Asi utomboti iwo muningina unoti ukudi nenyaya iyi. Ya. Zvataura mukomana zvanzwika. Asi kai wewe una manje mukomana zvawakazita iwe. Watokuenda kuna mai wako. Vamata sekuru. Saka iwe vamatadza kunzwisana ndizvo. Ndizvo sekuru. Kwewe zvatika ukati iwe mukomana iwe. Imubvunzo naiwe Mike. Sekuru. Iye zvino izvi ndopawakutaura kuti unoda kuziya dzinza rako, unoda kuziya kuna baba wako. Pane akukudza here kana kuti zvingoya mupfungwa mako wega? Plus ipapa pawakazoenda apa wakadii kuzotaura kuti ndakuenda kuna mai wakazongoshowa wakutongoenda uri wega. Saka yotoziva sei kuti iwewe zvakutaura zvakutaura chokwadi. Saka ndazodika zvaikazotitaura imwe statement yakasiyana neyakutaura neyauri kutaura izvi tinozowirirana here ipapo. Mamirira zvakaita sekuru ndiye kuti kuya kwandaita handina kungouya zvanangofungidzira mupfungwa dzangu. Asi mukomati wanokwanisa kundibatsira kundipupurira kuti ndindauya nawo nenyaya yamama. Takatomboonana namama pekutanga ndakunzwanana nawo. Aiwa tiri kupanzwa. Koma watozopedzisira vakutovhurirwa adhiresi ranga akapfeka mama kunzi kwenyu vari apa. Tiri kupanzwa ati mama enda kumba kwavo. Ndizvozvo. Zvemunhu kana rumba kwake kahango anotaura zvaanoda. Sorry wana sekuru ndimbokubatewo mbichana. Zvakaitika ndezvokuti hatina hedu kuenda kumba. Mama takavadainza panzvimbo yataifungidzira kuti haina noise tinogona kutaura nyaya dzedu
tingori tega, asi ipapo ndo patakatadza kuwirirana namama. Wachibva wati no hazviite kuti mutaure nyaya iyi hanzvadzi dzangu dzisipo, zvekuti semagariro atakatoita panapo wakatongosimuka wakati munganditaure zvakadaro ndakuenda. Saka izvozvo manje vanasekuru ndo zvatakazosara nemukomana, ndikati ngatigarei pasi. Zvakakosha kuti tiende kuna nasekuru togare navo pasi, vanasekuru mukwanisewo kutibatsira pamusoro penyaya iyi. Inini ndo ndakamirirawo mukomana seshuviro yemwoyo wake kuti aida kungoziva dzinza rake. Handizivi kana tichinge takashaisha pamwe approach ndo yatinogona kunge takatadza. Ndo saka tauya kwamuri vanasekuru kuti kana pachinge paine patakashaisha munogona kutibatsira topagadzirisa. Izvozvo mauya maudzeri kuti mai isusu takuenda kwanasekuru takunoona hanzvadzi kutaura kwamakaita kana mangomuka omungomukira kuti apa bakuita zvekuita zvekuti sekuti bakuya munotapa mashoko mobva nei kuno munodzisira kune uyo atichaziva zvakuitika pakati apa. Pamwe mukomana pane zvaakataurawo naamai ake atishavisa amai ake akaziva achitaura kuti akandiudzwa ndiri muroyi, unozozviramba? Ndataura mashoko akadaro kana ndakataura aiwa handina kuti ukadaro ndati vakadaro unozozviramba here? Vakauya vakadaro uye hanzvadzi yedu chaiyo iwe uri muzukuru. Saka hanzvadzi yangu ikaziva ichi akanditi ndiri muroyi, ini ndoti aiwa unonzi uri muroyi ndobvumaka. Saka iwe akadaro unozviramba here? Handizvirambiki sekuru. Handiti iwe ukakurira pano pamusha ndinokubvisira mari kuchikoro kweni handisirini ndimi sekuru. Apa wakura ka ndizvo sekuru. Wakutanga kufunga manje ndakuda baba ndakuda chino. Saka isu patai kuchengeta paipa hatisiri hama yako, wada kutiza manje. Asi niye kuti ndoda kutiza sekuru, asi ndoda kutobatsirwa nemi. Kubatsirwa kwacho hauzonjenga nemayo dai mamusipa ana sekuru. Kadai ndisina kwekutowandira nekuti namukoma ndakafunga kuti vanokwanisa kurumidza kundibatsira, asi pandakaenda namukoma T1 mama vanatombonzwisisa. Asi ndauya kwamuri hama dzamama ndikati pamwe ndokune zambuko, saka ndakuda kubatsira kuzova kuti ndinogona kutadza mukuita zvinhu nekusafunga. Ko ukadii kuti tirana mukoma T1 wacho taenda kuna mama? Mukoma T1 haisi handadzi yamai wako. Ipapo ndipapo ichokwadi. Asi vanasekuru mukaona tichiuya kunokuka tinenge tiri kupotera, ndo pandambotaura paipa kuti tinogona kunge takakanganisa approach yacho yekuapproacha kuti tidini tozvifambisa sei. Ndosaka tatouyawo kuno kwanasekuru kuti imimi munogona kutibatsira kuti toita sei. Kukubatsira tinokubatsira hatitombotadza uye hanzvadzi yedu tinotongomutora semwana totongomuudza zvatinenge tichida, haatomboramba kuda kana kusazvida zvatinenge tataura ndizvozvo. Handitika zvatinenge tataura ndizvozvo. Uyu ndikuona kunge akamhanya kuenda kuna mai vake nokutora imimi akazoita iroya mheno kuenda kuna mai vake isu tisingazvizivi kunoku. Iwe hanzvadzi yedu kana akatonzi muroyi iye hanzvadzi yedu hapana chinobva. Ende hanzvadzi yedu kana ikanzi muroyi hatibva hatitomutema nedemo, tinogadziridza iye hanzvadzi yedu. Handitika saka manje zvaakuitika panyaya iyi tisingazive kuti zvikutaurika izvi ichokwadi here. Tikazonzwa iye zvaachatiudza zvakazosiyana manje apa panopazonetsa zvakazosiyana manje apa. Iye achitaura kana sekuru ora taura yenyu sekuru chamunofanirwa kuti muziye pane tsika dzinoshandiswa dzechivanhu. Siku yako ari kuita munina wakoyo achiti akuda kuziya dzinza rake, akuda kuziya baba wake, ndizvo hazvingoitwi njee, zvine pazvinotangira. Zvatinenge zvatangira ipapo zvaitwa ndo panozooneka kuti vanhu maakuyana nemakutanga kutudzana kuti baba wako ndingana. Energy iyezikanyango ukamuudza kuti obva tamuti orari baba wake ndinhingi obvaenda isitawani tikamuriritira anomboziva kuti kukuritira kwatikatosvika pakwasvika apa nokurwara kwese kwatinokuendesa kuchikoro takaburitsa mari vana vedu taitomborekidza kuwabhadhara zvimwe zvinhu zvataida kuti vaite chitoba titoritira apa wakuda kutiza usati wambotibhadhara usati wamboti plus tingati kutiza iraona sekuru kungodawo kungoti angozivawo kuti
angoziva tsinza rake. Ya kungoda isu hatingamboti akuda kuti ngoziva nekuti pressure yakuisa ike. Anogona kunga ine idea kunga paine akambodza kuti pane akambokunyevera kuti baba wako ane idea yekuziva kuti angangova ari kupi mafambi. Hapana, pana kana munhu akambokudza apa da tutaure chokwadi kuitira kuti tikazobvunza nzva dzedu akazotaura zvekuti pane zvimwe zviri kuitika kana zvaari kufungidzira kana chokwadi chaanongotaura iye handazi chinge takuti chokwadi. Iwe Mike, pane here munhu akambokutaurira kuti kugara kwese kwawakaita kubaba wako anogona ngari ani? Hapana, ndakambokurukana nenyaya iyoyo. Okay. Hapana munhu akakurukana naye? Hapana, inyaya iyi ndaingoibvunza mama. Ndichiri kukura shamwari dzako ndo dzakukuudza nake? Haisi nyaya yeshamwari, asi mukabvunza mama. Ndova ndakatanga kubvunza nyaya ndichiti mama, nekukura kwandaita kudongoza kuti dhedhe vari kupi. Kubva ndiri mudiki zvaingondidya mwoyo se. Iwe nekukura kwawakaita kwawo maraini mese omu mese nokugara kwese kana mukaonogara kwese hakuna vanhu wakamboonana shamwari dzako dzekutaura kuti hatina baba? Vanenge variko asi mafungiro anozongotisiyana nenyaya yekuti inini ndinozwa ndina amai vapenyu asi ivo havatori namai nababa vacho saka pane kamusiyano kuti ndinoda kuzwa saka baba vangu vari kupi ndopandakakubvunzai pai kana muchirorangarira mukandidzokera kuna amai vako unowabvunza ndikadzokera kuna amai vakatanga kupopota baba amai vako vacho vakaramba sekuramba wakira vakabva vati isu tikavabvunza vakati isu baba vako handinozivi muchaita sei ndovimba kuti setamambotaura nasekuru kuya kwandaita ndotemba imimi ndovimba nemi ndovimba kuti amai chamuchavaudza ndochavachatera. Aiwa isusu handisi kuvamandikidza kamai yako paumai neumwana hwako muri tuka ndo hativamandikidze kuti taurai kana asingadi hadi isu tichatongombvunzwa semabvunzo auri kuita asi sehandazi tinoziva mabvunziro atichaita anosiyana neako asi kana aramba hatimutorere shamu kuti timurove. Saka iwo chazoita sei? Ipapo vanasekuru ndo patakutokumbirawo ipapo manje takutokumbirawo vanasekuru kuti imimi munogona kutitsanangudzira kuti no onai kavazukuru apa naapa ndo pamatadza gadzirisai apa neapa mozvaende pamuti inoenda pamunhu. Saka kwakutokumbirawo kuti mimi ndimi hanzvadzi yamama wedu ava kana pachinge paine patashaisha asi mukomana akambouyawo here vanasekuru achimbokutaurira nyaya yacho? Akauya vachitaura kuti ndaida kuzivawo rudzi rwangu, ndaida kuzivawo kuna baba vangu kuti vapenyu here vakafa here. Ndo patakamupa mhinduro yekuti zvekuti baba wako wakafa kana kuti vapenyu enda unobvunza mai wako. Alright, asi pari pachiwanhu chaipo sekuru tingati akashaisha here kubvunza kuti baba wake wariko here kana kuti havako tingati akashaisha here mwana? Akashaisha kuti haanoenda kunokonfranda amai vake ari ega. Ngozi zvakati pachishona chedu hazvisirizvo kutokanganisa otherwise ipapapa nditoona sokunge amai ake anofanira kutovaripa kuenda kwaakanga ita achibvunza mashoko iwayo anofanira kutovaripa nekuti mai ake anofanira kutovaripa dzavo mai ake vanana atete avo azvona inyaya yaifanirwa ichibva isu nekunana atete kana kunana mbuya isusu tochizodaidzwa kunzi vana baba pane nhau ine mwana yatoda kuti totanga iye achitamba hake kwaanenge achitamba asi isi tichimanikidza mai ake kuti tibudire pachena kuitira ramangwana totozomuudza isusu kuti Mike isu tagara toziva haana mutuponesu togara totozviziva mai ako vakatiudza kuti uri mwana wakwanhingi unoera zvakati mazvona zvinhu zvatogara tichitoziva isutenge taakuzviziva takutoari kumhanya chaari kumhanya hatisi kuchiziva kuti ari kumunyanya kumhanyirei ende zvichazotipa kuneta isi kuti amai vacho togona kuedza kana zovabvunza futi nekuti iye ari kumhanya oita zvinhu twake ega. Ipapo vanasekuru tiri kupanzwa asi tingangoti hedu pamwe nguva inenge yareba munoziva sematsanangudzira handizozivo zvangu kana aindinyepera semataurira akaita kuti nguva yacho yareba achiti kuna nasekuru ndakaenda kuna mama kwacho ndaenda but izvozvi zvari kutokura kuzotosvika aroora pane mamwe machallenji aanenge achisangana nawo mukufungidzirawo kwake semunhu anenge achifungidzira kuti pamwe zvinogona kunge zviri kubva apa kana kuti zviri kudai. Saka
ari kuita shungu yekuti pamwe ndikazivawo dzinza rangu zvinogona kundibatsira kana kuti upenyu unogona kuchinja, kusiri kuti akaziva dzinza rake kana kuti akaziva baba wake nhasi anobva atoti wana sekuru musisiri hama dzangu ndakudini ndakuenda. Ukama hunenge hungoripo asi kungoziva kwaakaberekwa chete. Aiwa, ichocho chokwadi. Nekuti mumwe nemumwe anofanirwa kuziva dzinza rake. Chokwadi. Iyo kana murume mukuru arorawo zvinomanikidza kuti ade kuziva baba wake, nekuti anenge achida kuti ashandise sinemu, vana vake vasashandisewo sinemu yaakashandisa yatakamushandisirawo. Apo vana vake sinemu yake chaiyo zvisingazonetsi mune ramangwana. Chokwadi. Asi zvese izvozvo zvine mufambisirwa zvinoitwa kuti tisvike pachidanho ichocho. Mufambisirwa wacho anongowanikwa tii, isusu ndisinofambisa nyaya yake. Uyu anotera mashure medu. Aende mberi kwedu, nokuti akaenda mberi akanosvika kudhumira anodzoka sekudzoka wake chaiko kuzvona. Orati dai wakaudzwa ikoko namai vako kuti baba vako ndihawa, iwo wezwa zvotudza kuti vanga kuti wakatonanga na baba vako. Ndaikwanisa kuti ndikurukure nemi semunhu akauya kwamuri ana sekuru. Chakandipa kushushikana mwoyo mangu kuti ndide kuziya ndechekuti ndakadzoka kwamuri ukadzokera kuna amai vako. Saka ndakaita kunge bhora risina mweya ana sekuru. Papo ndakapotsa zvangu kuti ndasina kunyatsoziya kuti chivanhu chinofamba sei. Asi papotseka ndepekuti simbo izvi hazvina basa nechivanhu izvi. Inyaya yekuti kana kamwana kadiki kanozviziva kuti ndoripota nyaya yakadai sekunani, kamwana kadiki kanokumbuka kanoziva kuti kaida maswiti nomhanya kuna mama akawanzoenda kuna baba kandinozviziva. Saka zviri simbo izvi. Usazoda kunyepera kukanganisa kuti ndakazodai ndakazovhirikidza. Waingofanira pakutsepa kwamboya pakutanga paipo kwamboya iwo kuti tikataratara kwambouya ukadii kuramba uchidzoka kuno. Hapana patembo kuti iwe kuramba sei uchidzoka kuno. Ndizvo sekuru. Hapana patembo kudai. Ndakafunga kuti amai vaikwanisa kuzondiudza chokwadi. Asi handina kuziya kuti mama havasi kukwanisa kunditaurira chokwadi. Saka ndadzoka kwamuri namukoma kuti tibatsirikane. Ndiri kungoomera chiri pakuti isusu hatisi kuziva kuti mai vako vachapindura kuti chii maererano nenhau yavo kwanosvika uchivataurira. Hatisi kuziva kuti vachataura rimwe chete neravataura here kana kuti vachataura nepawo. Vakazotaura nepawo manje zvichakuomera zvomba zvinozonetsa. Hatizokutrasta manje vakangotaura iwe tonamata Mwari wako kuti ngavataure zvauri kutaura izvi, ngavataure izvozvo. Vakazonga vachiti aiwa inini akazondai akaziva pane machidai zvapesana. Ipapo wana sekuru tiri kupanzwa. Ndopandambotaura paya kuti mhosva haiendi pamuti inoenda pamunhu. Saka isusu danho ratingatore sekuru, because muri kuona zviri kuitika. Patakagara pasi naamai, mama wakati endai mundoone hanzvadzi dzangu, hamungandigadzike dare hanzvadzi dzangu dzisipo. Saka isisu futi Mike mataurira inga achiita kuti namama wacho havasi kutaudzana. Zvinenge zvakamuremera futi kutoti atowaudzewa mama wacho kuti mama ngatisimukei tiende kuna nasekuru ani muri kupaona. Ipapo pakutoda imimi futi kutoti mowadainze imimi mama wacho uya kunoku, isisu tobva tadinowo futi tobva tauya. Because isisu tega kutowasimudza mama kuti handei kuna nasekuru hawapo. Ndizvo zvatitotaura zvokuti baba vake uyu mai vake vanotoudza isusu kuti baba wako iwe ndisinotozomuudza isusu kuti iwe mai vako atiti baba wako ndingi. Nditinotomulidha kuenda kuna baba wake uyu ari tu. Isisi tinotoenda naye. Donge varipo baba vacho. Kana varipo baba vacho inoti ivo mai vake ndo anoziva baba wake. Nayo patukupanzwa. Saka isusu vakangoti nyaya yedu home ndekuti mai vake vatibudire pachenawo kuti aiwa baba mwana uyu vanasekuru baba mwana ndingi. Aida kuenda vari tu namai vake vachinoratidza baba vacho paakaenda tochitoro uyu tomuchimuudzawo kuti iwe zviri kunzi uri mwana wakwanhingi. Uri mwana wakwanhingi. Saka izvozvo nekuti imwe nguva mai vake vachatanga kutaura kuti ndoda chiredzwa, changu chandakaita ndozvididi ndozotaura. Saka zvese izvozvo zvinenge zvichitogara iye adi tamuudza. Ainzwai mukanya. Kwete kuti pamwe vachatanga kutaura. Mukangana kuti dzitokamurera. Takamurera tisu. Takamurera saka anaenda nababa wake kungoenda mahara. Aiwa aende mahara. Saka
nyatsomuudza kuti chiredzwa chitoripo kuva vana kana kusava vana takatomurera harisi ropa redu ke anofanira kutozviziva izvozvo. Saka zvisizvo zvatimuti anofanirwa kutanga achiuya kwatiri tomurongera, iwe famba so isi tichitaurawo namai vake. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri zita. Ndinonzi DJ T1, atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Alright. Zvatotaura isu harambi. Asi une zvekutaura here Mike? Chandingakwanisa kutaura kuna ana sekuru ndechekuti ndovimba kuti zvichafamba zvakanaka. Ndozivawo kune dzinza rangu nababa. Ndoziva kuti ndakakanganisa nekuti ndasina kuziva. NaBhaibheri rakadaro rikati varegererei vana vanoita zvinhu nekusaziva. Saka ndakangomhanya kuna mukoma T1 nenyaya yekuti kuna mai kwangu sina chakanaka. Saka ndiregerereiwo, asi ndovimba kuti ndibatsireiwo. Panguva ino ndakumbira rubatsiro rwenyu ana sekuru. Ndosakamaona ndauya namukoma T1 kubatsira tomubatsira kwataita. Asi nyaya kwekuti ndikudawo kubatsirwa nemana sekuru, zvatiitira nyore kusvika pano. Tisi tikudawo kubatsirwa, saka tashingirira kuti tiuye kwamuri ana sekuru. Ndoziva kuti mimama pavana pakambondibatsira dombo, ndimakandirera, hamurwadzwi neni. Dai marwadzo dai makandikandira kana kumabhini, dai makandisiya ndakaita kana chigunduru ndiri mumasango mustreet. Saka ndokukumbira vanhu kuita kuti mundibatsirewo nyaya iyi ndiyambuke. Nekuti mamwe matambudzo andosangana nawo handisati ndatombopedza kana kukudza yana sekuru. Alright, saka wana sekuru, sorry, ndaida kumbobvunzawo kuti muri kunzwa zviri kutaura mukomana ari kutaurawo zvakanaka achichema nemi wana sekuru wacho. Isi inini wangu ndakazvitarisa, ndichitarisawo kwamuri ndikuona kuti imimi ndimi zambuko redu. Ndimi munogona kugara pasi naamai sekutaura kwamuri kudini, kwamuri kuita, mowanyengerera, mowataurira murongo wedu wofamba zvakanaka. Pane nyaya mataura, nyaya yechiredzwa. Mungakwanise kuziva kuti zvinofambiswa sei? Mwana akakurira musha menyu, chiredzwa anopa mai here kana kuti anopa imimi wana sekuru? Chiredzwa anopa munhu akamuchengeta, akamurera, ndiwo anopa. Alright. Ndiso takamurera mukomana. Ndanzwa muchitaura kuti makamuendesa kuchikoro. Takamuendesa kuchikoro, zvese zvake zvese ndiso takaita pano. Ipapo tiri kupanzwa. Saka ayo process yo munenge, handizivi kuti ndimunenge makutaura zvamunoda here, handifungi kuti ungazvitadze here kuita zviri kutaurwa nana sekuru. Ndimbozvitadze. Nyaya kuti chandatotanga ndofanira kuti ndichipedze mune zvakanaka. Ndizvozvo. Ana sekuru vachindimirira vachindibatsira. Saka ndinomiramira kuti ndipedze zvavanenge vataura kuti ndiite. Chibatsirwa nemi mukoma T1. Aiwa, ndizvozvo. Wana sekuru ndewedu, tinongochemaona kuti chidini tichienda. Izvozvo zvakakosha. Chiredzwa chinoitawo futi kuti kana iwewe ukazobuda kana kuti ukaenda kwaunoenda zvinokufambira zvakanaka, nekuti wana sekuru wacho vanenge vachifarawo kuti mwana watakarera uye atirangarirawo nezvese zvataita zviya. Zvakafamba zvakanaka. Saka wana sekuru, handizivi kuti pari nhasi toti tobatsirika sei.
Bozi tisu kuti mama tiwaudze kuti wauye kuno kwanifunga kuti tinogona kuwirirana. Kubatsirwa kwamukateta kwanhasi kuti nyaya yamauya tinokuti nyaya yamauya nayo taitambira tainzwa isusu tochidedza hanzvadzi yedu togara nayo pasi tichazomufonera mukomana tomufonera muuya musangana sezvatambotaura zviya kuti hatichiri kuda kuti tichwande takuchiita zvekuti mai wako ari apa iye ari apa asi kana mai wakatanga kusvika pano togara nawo pasi ivo muchizosvikawo tataura munyaya yedu pamwe chete toziva kuti panenge pafambwa ndeapa pasarira ndeapa. Asi kuti kupromise kuti zvinotitorera nguva yakadii tichitaura namai wake kuti tivanyengerere. Hatisati tazivawo pakati pedu kuti mai wake vachabvumawo here zvatichataura navo kuti tiudzei kuna baba womwana. Asi tikataura navo vachaita kuti zvidaro havazopopoti kana kutiza nekuti tinenge tine vamwe vatinenge tadaidzawo kana isusu tichatanga tataurira tega tega semhuri. Votiudza zviri pahana pani pavo tichamupromisa kuti zvinhu zvaari kuda chishowo chake chichazadziswa but tichatanga tataura nehanda dzedu hatisi kuita zvekumhanya zvakanyanya iye ngaasamhanye zvake tichadzoka kwaari tinodzoka usazotokona kuti komapa tichadzoka kwauri. Asi mimi vanasekuru sori ndakungobvunzawo zvangu muchigara nehanzvadzi yenyu kubva kumashure uko minge musina here karinyere kupiwo kekuti kana kuti wakambokuudzai kuti Mike ndiwe kupi kana kuti zvakamira sei? Iyo nyaya iyo zvayo izvozvo tinozozvitaura zvino ngatingoda tigadzire nyaya yake mukomana ndo zvatati izvozvo toda kuti tigare naye pachete tinopindura mubvunzo ichapindurika patichagara pasi panyaya yamutaura tinovimba anotaura ihanzvadzi yedu tichamubvunza tinomubvunza atidi kuita zvokunenge zvemakohwa zvokuti ndikambunza tichambunza isusu tinotaura nyaya inochibuda pachena hapana kana dambudziko nayo hapana dambudziko. Aiwa ndinotenda vanasekuru hapana chakaipa. Handizivi kuti Mike une mashoko here hanzi nanasekuru nyaya yako tainzwa asi tichaizeya zvedu todainzawo iwo mama vako. Iwe ngowakawaudza here mama kuti ndiri kuenda kuna nasekuru? Mama ndakavaudza vakati aita zvaunofunga ndozvavakataura ndoimba paipa vakatosumuka ndinemi hatinozombokwanisaa kugara namama pasi tiri vatatu vakatozovaendera kumba ndivaonese nyaya yacho vakati aitawo zvaunofunga vakangofunga pamwe ndikungotaurawo asi ndoimboti kana yabva kuna nasekuru inogona kubatwa nanasekuru nemaoko akanaka. Saka mashoko andina kuna nasekuru ndengoti ndinongokumbira umwe waMwari upindire pakati pedu kuti nyaya ifambe zvakanaka. Ndinongozivawo dzinza rangu handikwanisa hangu kuenda ikoko kuti ndinogara navo nekuti neisina kudyarana nevanhu ivavo ndakadyarana nemi makandirera pana pandozombokurasa yanasekuru ndakasvika pakutoroora kutobvisa mari chaiyo handina kuita zvekutizisa handina kana marekodzi akashata marerero amakandiita handina pandai kunetsai ndaitoratidza kuti ndiri mwana wemumusha zvekuti vemuraini chaivo vanasekuru vanogara kana paserapo avaitoziva kuti mwana uyu hasi wedzinza here vaitongoti mwana ndewemudzinza here kana zvemasenemu tisaitozivana pachedu so rege nditaramba shoko akatidzamei asi ndokumbira kuti mundibatsirewo zvifambe zvakanaka amai vapindikwa nemweya waMwari nyaya ifambe zvakanaka. Vamwe matambudziko andinawo muupenyu anokwanisa kutapudzikawo upenyu hutanga kufambawo zvakanakawo zviri nani mashoko andinawo mukomatiwa. Aiwa ndinotenda. Asi iwe uchimbotaurawo nanasekuru kumashure matambudziko pane matambudziko wakantaura kuti mwana aidonha kuchikoro mwana ari kudonha zvekudi mwanasekuru wakambowaudza here? Anasekuru ndakavaudza vakati matambudziko avasangana nawo aya amai vanokwanisa kukubatsira kuti vamapedze
Okay. Saka panakaenda kuna amai ndiye mumiriri kana muchirangarira paya patakasangana mama. Aifana kutoziva kuti mwana wangu adaiso ndafana kuti ndiche chakadaiso. Ana sekuru pamwe pacho havakwanisi kuzvidzivisa. Ndizvozvo. Asi mai havana chavakwanisa kuita chinobatika panyaya yematambudziko. Ingotiwo mwana wako aidonha. Saka iwo waidonhawo saka ndichidzinza. Alright. Kana asi ndotozviita vanone apo zvekutodonha izvi. Alright, aiwa ndinotenda vana sekuru. Asi mimi mwana sekuru pamenge makagarawo nemukomanawo panapa kubva ari mudiki kuzosvika muchimuyarutsa ainge ari mukomana akaita sei marerero amakamuita? Anga ari mukomana akanaka. Hatina kunyanya kuita dambudziko naye. Kana zvekunzi zveitwa nedzimwe pwere zvekunzwa kunzi kwapazawo panhingi adi haanambopinda. Kana kuti muti kusvika paave nhasi haanambobvira apinda mumaoko emapurisa. Kana kumboona mupurisa aibvunza kuti naye mwana wenyu upi, aiwa panga pasina. Alright. Ngari munhu anga aine tsika, munhu anototi nanhasi totongomuti mwana wedu ane tsika dzake dzakanaka. Alright. Saka tinoimba vana sekuru kuti kana muchimupupurirawo kuti munhu akakurawo zvakanaka, padambudziko rake munogonawo kumira naye. Ya, tinomira naye. Munogona kumubatsirawo zvikafamba zvakanaka. Ne akazvitambira nemukomana kuti nyaya yako iyi haisi kuda kumhanya. Okay. Inoda kuendwa zvishoma nezvishoma tichitseketudza kusvika tawina bhora irori. Okay. Ndimai wake ndiye key holder. Okay. Tinotendaona kwaari takatodzika mati svikomupopotera. Noti mwana wake isusu hatina pawa rakanyanya pane mukomana. Ndizvo. Mai vake ndivane pawa ndo muridzi wemwana isasi wedu. Tinotosvika kuta nenzira yakanyorwa kuna mai vacho kuti tiwanyengetedza sehanzva dzedu toziva zvatoita. Kasi mwana wedu tiri baba vamwe chete mamwe chete nemakuriro ake tinoaziva neunhu hwake mumahoma yake tinodii futi nouziva. Saka nyaya yake tinotoiplanira kuti toivamba takadii. Laziye anotiteerera zvatinotaura. Iye anozvinzwisisawo neni tochizoniyo budira mwana kuti zvatabuda nazvo hanzi yedu ndeiyi ndoyabva uku. Alright. Aiwa tinotenda vana sekuru nekuti tambirawo ishishwiro yedu ndeyekuti mama dai wanzwisisa kana pamunogara nawo pasi andowanzwa sekuru achiti nyaya yenyu musamhanye. Saka iyi pari nhasi sekuru takuita sei, tinenge takumirira kunzwa kwamuri here kana kuti? Ya, munomirira kunzwa kwatiri. Tichamuudza mukomana, tichamufonera. Okay. Tomutaurira kuti uya tigare pasi musi wakati tinomudza tete. Okay. Tichamudza. Alright. Hatiziva kuti zvadini but tichatry kukasika. Anytime tongomudza. Senyaya yatataura nhasi uno tichaimanikidzawo pakanguva kapfupi kaka kuti tibate hanzvadzi yedu tonzwa kuti iye yakasunungukawo rini yotodza musi wainenge yasununguka toti uya iye tobva tamufonerawo kuti musi wakati. Mushure munge tataurana tanzwisana namai. Alright. Aiwa tinotenda vana sekuru hapana chakaipa, saka tinonzwa nemi kuti zvakamira sei. Tinouya kana mukangotiti uyai hatinouyawo. Tinokudeidzai. Handitika. Usatye zvinhu. Aiwa tinotenda vana sekuru. Aiwa maita basa. Tambirawo. Tangoti tingokuturireiwo mugoziwo kuti ndo nyaya iri pachi iri mudariro tibatsirike mukomana uyu abatsirikewo. Asi tinoziva kuti zvinogona kunge zvakatiome kuti morera mwana yeye ozofuma mangwana achiti ndikuda kuziva dzinza rangu. Sometimes munogona kufungidzira kuti pamwe akuda kutotama mumusha, akuda kutoenda kune vabereki vake zvamuchose. Asi mukazvitarisa vana sekuru munonyatsa kuonawo imi makazvitarisa munonyatsa kuona kuti uyu kuda hake kungoziva dzinza rake but haana watinoti ukama hwakanyanya, ukama hwemunhu akakuchengeta. Ukama hwemunhu akakurera. Saka uya tore neukama hwakanyanya nemi kutodarika munhu ari kuda kuziva. Saka nyaya ingora pakungoda kungoziva kuti awa ndo baba vangu kana kuti iri ndo dzinza rangu chete. But mukatozvitarisa kunyange kana akaziva dzinza rake
asi ukama wakanyanya uri kupi? Uri kuno. Saka ipapo ndo petenge tikida kuti mungotinzwisiwo kuti musafungidzire kuti mukomana akubva atotama musha. Zvechokwadi handiti pakana paakatorora akatokudzai kuti ana sekuru ndakuroora handi mukuzviona. Saka dai kuri kuti munhu asina ukama nemi maigona kutongondudza nasi kuti takazotongonzwa kuti ane mukadzi. Aiwa akataura. Handiti muri kuzviona. Aiwa tinotenda ana sekuru maita basa. Aiwa sekuru maita yenyu. Aiwa tinotaura pamafoni. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much ndinokutendai asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe ndinokutendai rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe tinokudai rambai muchititsigira mazvita. Mizoti yangu ichakukutwa na